ndichikutamberai zvekare pano vadikani kana uchiri munyowani paatrare 263 kusubscribe mahara utina on the notification bell uyezve malikes enyu nemakomenzi amunowanzawo zvinobatsira kuti vhidhiyo rino iri rifambe kune vamwe vanhu vanenge vasati vaona chiitiko chakaita sechandauya nacho muzuva ranhasi even hama dziri kumativi mana enyika dzinokwanisa kuona news kubva pano patrare 263 nyanda nezvomuzuva ranhasi inyaya iyo yakaitika kuzhombe hongu makeses atinonyanya kurisivha kubva kuzhombe makeses evanhu vanourayana asi nyaya ndeyo nezvomuzuva ranhasi inyaya yakaitika pachikoro chinonzi Deporas Primary School chiriko kuzhombe zviri kunzi pane vana vechidiki avo vaibva kuchikoro vakasarudza kupfuura neparwizi runonzi Mission Dam nekuti kwaipisa vakati isusu timbotuinawo timbopinda murwizi tidhigidhe sezvo kuri kupisa vana ava vasvika parwizi apapa ndichataura mazita evafi vakafa panyaya iyi pane mwana wechidiki uyo anonzi Ropafadzo Jimmy Ropafadzo Jimmy ari kunzi anga ari grade 1 Ebenezer Kumalo ari kunzi anga ari grade 2 vana ava vanga vari 3 wechi3 ndiye wandisina kutaura zviri kunzi pavana ava 1 wavo akanyura mudhaga akanyura mumatupi sawira wake akatraya kumubatsirawo achida kumudhonza akabva anyura vakanyura vese Ropafadzo naEbenezer vakanyura vese mumadhaga murwizi iro wechi3 zviri kunzi akatiza achinoudza vakuru zvainge zvaitika sabhuku vedunhu iri kana kuti sabhuku iveikoko kuzhombe vanonzi iro gwesela ndozita ravo vakatsinhira nyaya iyi vachiti pakatoendwa parwizi urwu vachinoona zvainge zvaitika hongu zviri kunzi vakasvika vakaona masechewo nezvimwe zvinoshandiswa zvevana vechikoro zvinosanganisira mabhoks zvainge zviripo zvavanga vanganyura murwizi vakazviwana zviri kunze kwedhemu zvinorwadza zvikuru zvinosiririsa vana ava vari kunzi mutumbi wavo wakazobuditswa kubva mumadhaga mavainge vanyura asi panga pasisina mupenyu ndiyo nyaya yatarisibva kuzhombe veukama vabereki ndatichemei netariro takasina tarisiro yeizvi takasingazvifungiri kuti vana vedu pavanga vachibva kuchikoro vachazoita pfungwa yekupfuura nekudhemu vachida kutuhwina zvinosiririsa ndatitaurei zvatinofunga mucomment section rest in peace kuna Ropafadzo naEbenezer zororai murugare vana vechidiki takasina tarisiro yeizvi takasingazvifungiri kuti muchatisiya nenzira yekunyura murwizi mwana kufa asina kurwara ozongoudzwa kunzi mwana wako awira murwizi pamwe unenge uritori kubasa ofonerwa chinzi mwana wako awira murwizi kutaura kunoku kune rufu zvinorwadza tasina tarisiro izvi tasingazvifungiri tarwadziwa zvikuru senyika yezimbabwe tarasikirwa nevana 2